Pane njodzi yakaitwa nevakuru kare kare kuti vaiti vakaona vapostori vaivasvereredza kana kuvanyomba kana kuvashoropodza pakazara vanhu vova vasvoriwa. Vaiti vakataura kuti uri mupostori kare kare zvainyadzisa. Vakuru vaya vakanamata kuti kubarwe generation inodhifenda chinamato. Vanhu vekumaswe vaizikanwa nekurora madzimai akashata, nekubara vana vakashata, nekuva vanhu vetsvina-tsvina, kuva vanhu venhamo-nhamo. Zvino muchadzidza zvakawanda pageneration yakanamatwa. Ini ndiri umwe wegeneration yakanamatwa zvekuti tiri kudhifenda chinamato ichi mutsananguro. Tinomira nechinamato ichi kusvika mukufa. Ndofunga muchaona kana kuti muri kuona muchinamato chedu maane vanhu vane dzimotikari dzakaropafadzwa, motikari dzinoita kunge dziri kugadzirwa kudenga. Maane madzimai akafa nengirozi akanaka anoita kunge anogeza nehuchi nemukaka. Maane vakomana vari kuita kunge vari kugeza nemukaka vachizora mafuta ehuchi. Maane vanhu vari kuchena, vanhu vane pfuma dzavo, vanhu vane chiraramo chavo. Aive madziva ava mazambuko vaimboseka vaive vakakanganwa kuti ngavarakadambura musungo. Iye zvinezvi chimuti chave kumasoro. Taakudhifenda zvakanamatwa, tichirarama mune zvakanamatwa zvokuti makationa tiri mumadhorobha munogona kufunga kuti takaromba kana kusatotiziva kuti ava vapostora. Munozongotiona netsananguro kuti munotiona nezviito nemaitiro kuti tsika neunhu idzi handidze kumasoro. Motozotibvunza tokudzai kuti tiri vapostori. Muchashamisika.